mushure mekunge Wingy D abuditsa sembo yesong yaari kuda kubuditsa mumazuva ari kuteera, ndiri kuona panapa kuti varakashi vakomana vebato reZANU-PF vabva vatanga kuataka muimbi mukuru munyika yedu yeZimbabwe Wingy D Wallace Chirimuko. Pasembo yesong yabuditswa naWingy D iri kuratidza iyo kuti Wingy D ane mubvunzo wakawandisa kune vari kutungamirira nyika yedu yeZimbabwe. Zvazoita izvo kuti vakomana vanoita basa rekudhifenda hurumende iri kutonga varakashi vatange kuataka mukomana Wingy D. Mumashoko ari kutaurwa nevarakashi panapa ndiri kuona vari kudedzera ivo kuti music yaWingy D iyi haifane kubuda nekuti ine chekuita nezvematongerwo enyika. Wingy D music yake inofanira kutobhanwa kuridzwa munyika yedu yeZimbabwe. Ndo mashoko ari kutaurwa nevarakashi kana kuti vakomana veZANU-PF. But tikada kutarisa tinoona panapa kuti tine vanhu vakawanda vanotoimba zvine chekuita nezvematongerwo enyika munyika yeZimbabwe, asi nekuda kwekuti vanoimba vachiisa zita remutungamiriri wenyika kana kuti vanoimba vachisapota mutungamiriri wenyika, tinoona kuti muZimbabwe zvinonomalizwa. Asi Wingy D akabudisa song yake achirwisa corruption kana kuti achibvunza nezvimwe zvezvinhu zvinenge zvichiitika munyika yedu yeZimbabwe kana kuti nemamwe matambudziko anenge achisangana nemacitizens emunyika yedu yeZimbabwe. Tinoona kuti vanhu veZANU-PF kubva kuvarakashi vacho kusvika kuleadership yacho kune vari kumusoro vanotanga kurwisa Wingy D vachidedzera kuti ari kupfurira vanhu kuti vange vanopindukira hurumende